Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Fumani.
defe parive nangoti imbaina pakamwa pana nhumba basi chitovera inzwai chete mutinhimira kubuda kwauri kuita nhasi hapana mbira dzinongova ngoma dzichete. Inzwai mutinhimira wacho wazukuru. Munonzwawo sei mutinhimirawo? chabwino imwe chinyamara nopazanipite panja tifuna vantu abwere panza apa vakomana. For these and more stories, tune into Zim News Bit TV with Robert Tafumani.